Adzimai, rekanimbobuda akatonana mai manjiso, rekanimbofukura makoyo tukanda wena. Manje adzimai zvinozoitera kumana. Mazuva ese mondoswerera kutsamwa dododo. Niziro ndakadza kukufonera mesa daira bafoni yenyu. Ndakadza kuringirira ndakadoringirira, ndone warawara. Ndikadokwira pakadombo ndikatodini, ndone 00. Zvinozoita here manje neadzimai. Okay adzimai, ndozoti munofarira fane masongi ndinokuimbira yayi. Saka rekandimbokutsenhura kabodzi peno mukandirekerere. Wochimbo cherudo mudiwa teerera, pfumo pamoyo pangu sandibairira, ameno mhepo dzavo dzanosairira, ndizvo zvavanogona zvakangwarira. Inini ndiri Adhamu, iwewe Ivha, iwewe mai Maria, inini Josefa, ndapota mudiwa wangu sandishungurudza, asi chingozviziva uri mumwe wangu, unoda ndizviponde here. Handisi kutaura newe baba Oshomole, usatombode kundisa pamiedzo zvako wanzwaka. Handisi kutomboda hangu zvemiedzo. Naama Oshomole, handi nyaya takaitaura takaperere neyakomana. Manje zvinozoita here, nyaya ibodzi togara tichindotaura mazuva ese, hazvizonakidze baizvi. Mumba muno mutogara tese toswera tese torara tese, asi hatisi kutaudzana ba. Hazviite baizvi. Handisi kutomboda zvekutaura baba Oshomole, manzwa. Inini nemi hatizivani. Kana wakandiona murodhi ndichidyiwa nembwa mwaya sauti, inini newe hatiziyani for now. Ini ndichazvikuonawo baino varume. Heno ikweyo, ndoribe basa nazvo baini. Amene iwe, karume ndende. Imi babe mamunyare, begi rangu kani, mbavha. Aenda nekupi munhu wacho amai. Mukwasha uyo murume ari kumhanyapo uyo, vanhu batai mbavha. Asi mukura mufana unoona achimhanyapo so anerasa musoro. Batiko, ndangomona kuti mve angachenda tinga angachomhanya speed yo 120 chacho. Aiwa hamombato. Amai wekani begi rangu kani. Mukwasha ndimhanyisirewo munhu iyeye kani. Begi rangu iroro ndiro rakabata upenyu hwangu mai kani. Ambuya tingasimbisana heduka, asi mukomana uyo haabatike. Ndibata seko nhumbi kuita mhanya zvirudzo kadari zvizvozvo. Dhatiri tufereka, ari kumhanya zvisingaiti. Bosi kandoona chikafuti ikokochi obva nduva kana kuzonoburutsira banga ndoita sei nini? Nhai Mukwasha, handiti muri munhu wemurume here, munongomurwisa kanai? Handiti izvozvo inini amai, handipinde zvinhu zvandisingaziye. Kana muchinge manodwa nebhegi renyu katera ikoko, namwe mwairambe kusadza ndaenda inini. Muri kuenda kupikwa amai kasikai kutaura hatina zuva rese panapo. Maswera sei Mukwasha? Ndiri kuenda kwaSolani. Yesaya ndo cheko kwandiri kuenda ikoko, saka garai majambire kaamai titi dhadhura pakufamba. Takanonanganisa kakukafa. Ko igo fast akayambuya. Mukwasha ka, sorry zvenyu ndakuita sendakukutidzorerei kumashure mbichani. Asi ndine ka small problem panapo. Okay amai, pindai tiendeka. Munogona kutaura zvenyaya yenyu kagaritsi tichifamba, zvichemo tinotambira futika. I'm sure kamune marights. Nhasi maona ndiri mugudhumudhu, kasaka munogona kungondipa $1000 takanobutsura. Aiwa Mukwasha, isiro nyaya yangu iyoyo. Zvaitika panapa ndezvekuti ndabvutura bhegi rangu neimwewo mbavha panapa. Munhu yeye angosvika ndakabata bhegi rangu ndokubva abvuta ndokubva amhanya kuenda. Saka nditori desperate zvisingatomboite. Imambuya imi, asi munovhurika kana. Imbozipi kuya muri kundiitira iyi? Zveshuwa Mukwasha, ndokumbira mungonditakura munondisiya paSolani, please. Imambuya imi, mukwane manzwaka. Maita lakire kuti muri mukadzi, kadai manga muri murume kandai kuvhungai neglata muchinovira kuseri kwemutu. Munoda kukwira garisirani, igarisire murume wenyere rinori. Aiwa kanai Mukwasha, inzwai kamunhu. Geta we, handitakure munhu asina bundu inini, handina kuya kuHarare nengoro yematomatisi kana yemengo kaini, kana makazvitarisa. Kana muchida kuita bhizinesi endai kwamatute uko, kana kubooster kana kwamvere chena. Ndakanzwa kuti maketi iri kweko. Baba Oshomole, ko uri kuitei kunoku sha? Ende wauya ndichikufunga wena. Ndiri stranded panapa. Ndabirwa mari yangu yekombi nebhegi. Rangobvutwa munhu akabva atiza zvese zvitupa zvangu zviri memomo nefoni. Thanks baby nekubudikira. Daddy Ingribet kani. Asi uchiri kutedzera zvekumba zviyere. Ungatedzera inini here? Handitedzerwa ini sha. Unoziva vanhu kuti vakadzi tiri vana vadiki. Okay baby, chindipa hako mari yekombi ndikwire ndiende kumba. I know kuti unayo. Ndokwira hangu ndoenda kumba tozokontinua chigemu chedu ichi. Wakuchida kutaura neni manje? Baba Oshomole, chinewe nhai? I'm your wife for God's sake. God's sake yokutodini he? Ndiribekedza kutaura neyo berewo makuseni kuumba uko. Wakatodini? Baby, usazvitedzerekani zvangu zvema mood swings.
babe, I think ndine nhumbu inini. Aiwaba, haikona kuda kuhanda bundo wamatere bashamwari. Wazwa, tetekera ndikunyepe. Watiwo kuda bazokutaura neni. Ukati nyangu ndakatokona uchijowa nomboka ndimwe sauti. Saka zvonga uchiita, chinoramba uchiita izvozvo. Ndizvo banai. Tabatwa nembavha kana kurepwa unofara here naye baba Oshomole. Sei une moyo wakaoma iwewe. Inga zvakanzi for better for worse one. Oho, wakuzozviziya nyasi unoumanje izvozvo. Asi mazuva ese andaedza kukumbira kuti tauro singadeba iwewe. Nyongono utodini. Wazviona kuti kasoko kanonake wakachinyopora pfeni. Kana pfeni rakuda kunyopora ukasoko moti baba Oshomole ukuda kundipa mari yekomberi kana kuti hausi kuda ndifonera hangu mukoma. Unowafonera nozvigwinya chere mukomawo. Handiti wati foni yako yabiwa. Munhu nganditi zvanga achindoita. Tsamwa kusvika nagaro nerese rapera wazwa. Kuita basa rokurara wakandipfekera chisaga chomudhongi iwe. Unoshuwa? Handichazviita kani baba Oshomole. Kufurirwa. Ya, ndizvozvo. Chitsvaka iwawo wanokufurira iwawo wakupe mari yokombi. Ndoizvo zvinoita izvozvo square. What goes around comes around bakani. Ndichazviite bafuti baba Oshomole. Handicharare ndakapfeka chitsaga futi. Chindibhadhariro tiende kani. Owo. Wakutaura manje. Handeitoni. Yes sir, my elders mabva maita sei pedu pai. Fe yapindira hondo kondo shiri yehondo. Hatikeche-meche, hatimeche-keche. Rugare rwemapostori tichipinda tichibuda tikagara tobhema. Ndokuti tioneka. Right. Timuka. Zvino hazvina kana kutombomira bhoma ndiregerera timu rangu. Ndikutongochemawo nesapoto yenyu kazvinhu zviri pasi vatungamiriri. Honeka pedu pai makanoshare mavhidhiyosi kapafacebook timu rangu. Makanoona kama-advert musingajambe ndokuti zvinhu zvacho kazviende mberi maiziya. Because mukashare ndokuti mavhidhiyosi edu kaite maviews akawanda pedu pai timu rangu. Manje mukasashare ndochi chakadaro chinenge ngozi ichocho. Then kuYouTube mabhosi angu musandiregerero please ka. Ndorangoti mungonobaya pai pakanzi subscribe. Zvegore rinoda kungoita miriyoni remasubscribers ka. Ndokuti ndioneka.